Kusangana kwatiri kuita paKunashe TV zita Lynn Anderson tanga tane nguva tisingasangani asi ndinofara kuti tadzoka zvakare. Nhasi tiripo padare raChief Senator Mutasa apo tinokuigirai zvinoitika mudare ravo. Tinonzwa nyaya dzakawanda dzinoitika mucommunity dzinotidzidzisa, dzekutorerana varume, dzemaland disputes. Tinongonzwa nyaya dzakawanda padare raSenator. Ziya kuti the past 2 weeks tanga tiri kupai zvishoma nenyaya yekuti tanga tiri kumbomhanyisa zvakawanda, but don't worry, nhasi tiripo tinenge tiri kustreama live. Garai matenga madhata, molaika, moshare, mosubscribe, inviteiwo vamwe vanenge vasina link yechannel yedu. Tinongokutendai nekuramba muchisubscribe. Tiri kuona kuti musha uri kukura, tsigiro yenyu yakatikoshera. Nhasi tinenge tine nyaya dzakawanda dzeminda yemarelationship, kupindirana muminda kwevarume nevadzimai dzinenge dziripo, futi dzevanoroyana, dzevanomukira zvidhoma, zvese zvinenge zviitika mucommunity. Chikuru chaicho chinenge chida kugadziswa nedare ndechekuti isusu tiwane chatinobata, chatinodzidza, chatinonhonga, chatinorakidza vamwe kuti aiwa community justice ichiri kuenderera mberi, traditional justice ichiri kuenderera mberi ichitongamirwa nemadzimambo. Saka rambai makalaika, musubscribe. Ndapota bayai kabhero ako kuti pese patinoposta unongona notification obva watoziva kuti chachaya Kunashe TV inenge iripo. Don't forget to like, share, subscribe. Baya kabhero ako. Thank you so much.